So pokutanga totisu iyi ndiyo nhoroondo yazuro, iyi nhoroondo yanhasi, iyi nhoroondo yamangwana. Kutanga pano razuro ranga rakamira sei, toenda pano ranhasi rakamira sei, toenda apa ramangwana rakamira sei. Mubutatu bwadzo tohwisisa kuti ndo razuro redu, ndo ranhasi redu, ndo ramangwana redu. Then touya panyaya yandandotanga kutaura naye iko zvino kuti ringi yokutanga iringi yobunhu bwako. Umuntu ngomuntu ngobuntu, munhu bunhu nobunhu. Ukashayiwa bunhu wava chunhu, ungalahlekelwa ibuntu, isu yinto. And pechipiri sezvo tichirarama munyika yakabatana nedzimwe nyika yavanoti global village. Pechipiri pano toti sisu, let's call this the eastern, so this is the southern. Kana toenda panyaya idzi vakaita chirungu paya toti sisu mabvazuva, mavirazuva, mavodzanyemba nokuchamhembe. Saka toti this is the south representing Africa. This is the east representing China and Eastern mysticisms. This is the west representing the greater American worldview. And this becomes the north representing Europe in its own. So parutanda pano toona kuti chikaranga nechivanhu totanga nemi, toenda kumachina pechipiri, toenda pechitatu toti sisi ava ndo voku Europe, tozopedzisa nokupedzisira toti ava ndo vakuAmerica. It does not matter about the four of them. Saka kana waita dambudziko, kana totanga kutaura nyaya dzedu dzechikaranga, ngatingati sisi muchato idanda rinokufunga naro iri. Vanhu vazhinji vanofunga vakadaiso, vakaisa ivo uku, votanga kuzvibvunza kuti vokuAmerica vanofunga sei, vokuEurope vanofunga sei, vokuChina vanofunga sei, isiwo samaAfrica tozofanira kufunga sei. Uona kuti nyaya yacho kana yakadai inotaira haifambi zvakanaka. Munhu kana achifunga ngaafunge akadai so, wakabata kuno kukobvu ndo kwauri uku. Chokutanga wozvunza kuti nechikaranga tinoita sei, then kana toenda kumachina uku vechiEast tinoita sei, kana toenda kuEurope tinoita sei, vokuAmerica tinozodhila navo sei. Zvinokubetsera in terms of marongera aunoita nyaya dzako, so that you are able to prioritize the African agenda first before you can have a conversation with the rest of the other nationalities into the greater global village. Famba nini zvakanaka. Kana watora danda irori zvakare wozvunza for example kuti muchato chi ndochata sei, wotora iwote okay muchato ndini ndoda kuchata, muAfrica vanochata sei, kumachina vanochata sei, kuAmerica vanochata sei, kuEurope vanochata sei, vaichata sei mazuva akapfuura, tava kuchata sei mazuva ano, tinochata sei mazuva anotevera. Unozvisa zvinotaura, then you pass the idea here. Ndakuda kuchata iko zvino, saka nechikaranga chii chandinofana kupunganidza, zviri zvandinofana kuva nazvo ndisati ndapunganidza, chii chandinofana kuita nomunhu wandochata. Kana iri career for example, what do I want to study? What will it help the Africans? What do I learn and gain from the Chinese community? What is it that I will need from the European community? And how will I relate with the greater American community? If you are positioning your business, therefore, this also becomes a strategic thinking tool in terms of how do you prioritize both your internal issues, your domestic policies, and your international or your foreign policies. Zvinokubetsera pfungwa quickly kuti nyaya dzokupfeka, ndiri muAfrican, isu vechikaranga zuro vaipfeka sei, nhasi taakupfeka sei, mangwana tinopfeka sei. Vaipfeka chii zuro, vanopfeka chii nhasi, mangwana vanopfeka chii. Then you process the thoughts all together. Isu samaAfricans nhumbi dzedu dzakamira sei, dzamachina dzakamira sei, dzamaEurope dzakamira sei, dzokuAmerica dzakamira sei. Dzandinofarira ine apa ndedzipi? Ndinofarira dzokwangu here, ndinofarira dzamachina here, ndinofarira dzamaAmerican here, ndinofarira dzamaEuropean here. Chikafu changu chakamira sei, chamaAfrica chakamira sei, chavanhu vokuChina chakamira sei, chovokuEurope chakamira sei, chamaAmericans chakamira sei. Unoprocessa pfungwa dzako constantly parutanda ugogo, uchiwisisa kuti iwewo somuAfrican ndiwo unofana kuva nepriority yokutanga pamafungira aunoita. Dzidziso yedu zuro taidzidza sei, nhasi tinodzidza sei, mangwana tinodzidza sei. Chii chatinodzidzisiwa? Tinodzidzisiwa here zvinhu zvokuAfrica? Tinodzidzisiwa here zvinhu zvamachina?
tinodzidziswa here zvinhu zvamaAmericans, tinodzidziswa here zvinhu zvamaEuropeans. Wobona kuti madzidziro atinoita tinodzidza takadai here kana kuti tinodzidza takadai. Priority yedu mukudzidza kwedu, chii chakakosha pakudzidza kwatinoita, mapfekero atinoita, mavonero atinoita, mafariro atinoita, marongedzero atinoita, machatiro atinoita, zvinombofamba sei ipapa padanda apa? Zvinofamba sei kuti munhu womuAfrica auruke zvose zvokwavo ondotanga kufarirana nezvinhu zvekuAmerica uko, ouya kuzvinhu zvokuEurope uko, ouya kuzvinhu zvokumachina uko, zvokwake zvokumusha kwake worasha kuti hazvina maturo. Savanhu veAfrica tanga tichifanira kutanga kufunga kuti isu kana tiri pano, priority yedu yokutanga patinotangira pacho, pamasvubuliro patinotangira, ngatitangirei pokwedu, totanga novo kwedu. Ini ndiri muAfrica, ndiri muZimbabwe. Munhu wokutanga wandinofanira kufarira naye, munhu wandinofanira kuremekedza, munhu wandinofanira kukudza, charity begins at home. Kutanga novo kwedu. Ndabva kunovo kwedu tozotanga kutaura nyaya dzamachina idzi, totaura nyaya dzamaAmericans, totanga kutaura nyaya dzamaEuropeans. Ukawisisa mafungiro atinoitawo, nyange tasvika panyaya dzamatongerwo edu enyika in terms of our judiciary systems, the question is, as Africans, are we ruling ourselves as Africans? How is the Chinese and the European economy and their investments actually affecting the Zimbabwean community? How are the Europeans contributing towards our problems or solutions in Zimbabwe? How are the Americans contributing to the same thing? But imi savana veZimbabwe munofana kutanga kurongedza pfungwa dzenyu, mafungira munoita kuti kana muchifunga munofunga here kuti Zimbabwe ndiyo priority yenyu. Izvozvi tikatarira mafambiro atakaita vana veZimbabwe kuti tiripi, vangani vari muAfrica, vangani vari China, vangani vari Europe, vangani vari kuAmerica, vari ukoko vanhu vose ava vanoitei, zvinobetsera sei isu savana veZimbabwe? Ndoda kukumikidzai kwamuri mose vakateerera nhasi kuti please idzai unani hwenyu hwose kuti umwe noumwe wenyu aveze danda rakaita seireri, danda rakaita serangwiri. Nyange kusina kuwanako waya idzi, unokusvaka chitanda chako wochitenderedza nezviwaya apa kana nezvitambo, utenderedza nezvitambo, wombotora pfungwa dzako uchimanya nadzo pakati pedanda, uchidza kuona kuti mafungiro ako akarongeka sei. How do you process your thinking? How do you process your emotions? How do you process your relationships? How do you process your business? How do you process your entertainment? How do you process your child upbringing strategies and plans? Because kana ukasaziva kuti pfungwa dzako dzakarongeka sei, unokaruka wangova huruva mukati mezvinhu zvinoekwa navamwe. Chimbogarai pasi vana veZimbabwe, mumborongedza pfungwa dzenyu kuti totangana nesu veZimbabwe nobunhu hwedu, tozobvunza maChina kuti todii nemi, tozobvunza maEuropeans todii nemi, tozobvunza maAmericans todii nemi. Asi priority yedu yokutanga ngaive isu pachedu pano. Ndichazotora danda iri vhiki inouya tomboprocessa nyaya dzeguku rahundi. Asi ndasingadi kuti titange tataura nyaya dzeguku rahundi tisati tawirirana mafungire atinoita, nokuti ukada kutamba bhora usina kuisa mitemo yacho kuti bhora racho rinotambwa sei, tinokaraka tarovana panapa. And handina kudanwa naSIS MELLY pano kuti ndigozogwa nemi, ndakadaniwa pano kuti tiunganidze pfungwa dzedu, mafungiro atinoita. Mukaona vaMaponga vakabata danda ravo, musati Maponga yavang'anga, Maponga wakuita zvinhu zvokwaningi, warasha Jesu nekuti wabata danda rake. Danda rangu iri ndo randinoshandisa kana ndichifunga. Kana ndichifunga ukandibvunza mubvunzo zviya, ndopuruzhira danda rangu, ndobvunza kuti mubvunzo wawabvunza mubvunzo wobunhu here, mubvunzo wamaChina here, mubvunzo wamaAmericans here, mubvunzo wamaEuropeans here, mubvunzo wandibvunza zuro vaipindura sei, nhasi vanopindura sei, mangwana vachapindura sei. Ndichipuruzhira danda rangu, undoda kundifosa kuti ndifunge ndakadai here, iwe ndiwe priority here kana kuti ndini priority? Chifamba nedanda rangu zvakanaka nanga ndichingorubuzira danda rangu, iyi shamwari yangu iri, danda rangu iri ishamwari yangu, nokuti pariri ndo pandinogona kuprocessa mafungiro andinoita nguva dziri dzose. Saka umwe nomwe wenyu kwamuri ikoko
idzai unani hwenyu hwose kuti mugadzire matanda akaita saiwawa, morongedza pfungwa dzenyu mukati mamatanda. Kana muchitaura nokubwereketa mugone kufambidzana naro, kuti zvamunofunga namarongero amunozviita zvigone kuva nounhano, muone kuti mutanga papi mopedzera papi. Vhiki nouya kandadzoka tichatanga kutaura nyaya yeguku rahundi, totanga kuona kuti tofambisana sei tichienda mberi nyaya yekugadzira Zimbabwe yenyu. Ndinotenda zita rangu ndi Maponga Jeshu chigara mboko kugara mashamba huda chirira navana vevanji vana makumbe mana mwesende weshanu tisi vana vatanga kugara zvibwe zvitedza zvinobwigwa navana manga vari padi vanotamba nazvo vana chigara mabwe matanda anovora chirira navana vevanji vana hwira miti yasvosve vanobva guruswa vacheri vemhangurana vapfuri vayo iva inozuva rakanaka kusvika tovonana zvekare.